usapoti. So nhasi pada udyiwa mabhisho panapa. Mabhisho aya kana kuti mabiscuits aya aruda kudyiwa pano. Mabhisho aya nechikwata ichochi koita masweets madendi aya. Wow, vangani vari kuwada fesi yako inenge yakatarisa kuno, ruoko rwopinda mubhaketi, wotsvaga kapepa imomo, wopika 1. Karimo kakanzi tora mabhisho udye. Karimo kakanzi tora sweet udye. Imomo. Okay. Saka wegaba. Panzi tamba bhora ugohese pasina bhora racho. Right, muri yeZimbabwe makadi nhasi uno ndauya nechikwata chiri kumashure kwangu ichi. Ndinofunga kuti mazuva anaya muri kuona mamuvi ari kubuda, maskits nezvakasiyana siyana zviri kuitwa nechikwata chinonzi chaTogo team, ichaTogo iyi. So nhasi pane kagemu katoda kumboita zvedu panapa takatandara nevakomana nevasikana nana baba nana mai vari kumashure kwangu. Tichimbofara tichimbotandara zvedu nema-actors. Ava ma-actors ndoziva kuti majaira kuona venaiza bhuku chete, zvino kune vamwe vanonzi chaTogo vantu toda kuti muvasapoti. So nhasi pada udyiwa mabhisho panapa. Mabhisho aya kana kuti mabiscuits aya aruda kudyiwa pano. Mabhisho aya nechikwata ichochi koita masweets madendi aya. Wow, vangani vari kuwada zvatinoda kuita nhasi, zvatoda kuita panapa nhasi. Pane kabhaketa, munhu wese anenge akagara pasi. Handiti? Munhu wese tinotangira uku tichienda, unongosimuka uenda mubhaketi apo. Fesi yako inenge yakatarisa kuno, ruoko rwopinda mubhaketi, wotsvaga kapepa imomo, wopika 1. Karimo kakanzi tora mabhisho udye. Karimo kakanzi tora sweet udye. Imomo. Okay. Saka tiri kutanga nakandenya. Kandenya timboona lucky. Uzatongorera bausatibiridzira. Rachiza ruoko rwako Tony. Usore 1 paper. Watora akawanda dzosa futi. Wane 1 manje. Muda paper. Chipo bepa rako Tony. Awerengi wegaba. Panzi tamba bhora ugohese pasina bhora racho. Tamba bhora racho. Bhora racho. Picho. Apa usutamba bhora. Ngaritambwe bhora. Shikara go. Tapenda pana mtape. Wow. Don't mbozosara huko mkashi. Ndabona watu wanonga mangani. Ya une 1 izvo. Right, tione paper iro. Tamba bhora pagedhi ubati urege ugoheswa. Mutabe. Urege ugoheswa.
Pana masekesa. Baba na masekesa tikenda pana mtsuku. Mchugu? Sabu kumasekesa. Ngone kubada pana biso akoma. Ndazoa bishe. Iwani tione kuti pakanzi chipa. Panzi imba one song ya Jakata. What did this? What did this? Song ya Jakata. Ya unogodi. You're going to see go, baby. And the tone. Ne one song ya Jakata. One song ya Jakata. Amaji hapo amaji nini ndanda kanganwa dzese. Andichambozika na wani. Unoziva yani. Inini. Kana paine pamakandichengetera baba. Ndokumbirawo mugowe wangu ndichiri kurarama. Tarira indo zakazwa zikito. Newa nezari isina changu. Weta make sure tu anonga one. Yesi yako ngaitarise kusai. Mzukuru anadapura bucket. Tone iroro kuti rakanzi chinyi. Inwa kapu yemvura. Fayo mwana mvura. Biko. Look at this lady. Like what? She dey drink like a bowl. Dang. Tawenda bana kudzi. Wariwe. Chakuya kudani. Tone iroro kudzira vanhonga. Tora mabhisikiti. Tora chituru ugare ukotsire. Tora chituru ambogara ukotsire. God have mercy. God have mercy. Kudzinga akotsire. Tora kamera cha. Kotsira zvinoita munhu hatisina kuti nafaromesa. Kotsira. Kotsira noseka. Akotsire here ari kuseka. Aruseka akotsira. Right. Who is the next? Puru. Yes. Ndomona munhu akuchinja cheya machikona kokupedzisira. Unonga mabhishe. Mupe mvura. Watiudza kuti ndini water. Ona kudzi, ona Give her some water. Watsvaga iwoza. Munonga. Amuna rinonga. Sangana nare. Watiudza kuti ndini water. Hai ndajakwe. Yes. Mama catch. Mama kaju. Bura. Tanga dada. Unapoa bora. Bora. Tora biso. Mbamira ipedza wene. Tora biso upe munhu one ane pamuromo. Hai.
Mainini ngavawi. Maini. Maini anongwa mvura hanozoona mwana wangu ndataura kuti tiri kuhwina. Tora maviri. Udaripya. Wapika maviri. Ha? Imba one song yechipostori. Ipi yacho John Marake reka. Kero yechipostori. Kero yechipostori. Cara. Imba. Mari rokotera pane bari vekacho kunzvimbe. Imba zvese. Samsoni waridza mbira nematombo, waridza mbira nematombo, mbira nematombo, waridza mbira nematombo. Vanenge vanona Notenda kuti mau yedu akuda kuzo takusvika kupera kweraundi. Yes. Kana pipa rese tiri kubvisa imomo. Kana pipa rese tiri kubvisa mupi. Imomo. Ndoti pamwe tizosvika kumaswitsi anditi. Yes. Right. Takwenda pana tete maijona. Oyo. Aivembasi zvinozimhanya kusvika Manya kusvika gomo nekudzoka. Manya kusvika iyo. Taura nyaya yekunyepa. Ndo yavo chaizi. Yaranye isingaperi. Yekunyepa. Neviro ndakarova padhena arume. Ndakarova hambesa wangu anopapaidza zve. Inodambura. Akutambangu handi. Izvowena. Ako yo ndiwani. Oh ndiwe andonesa aura ibodo. Oyo. Chitekete. Ndiakupita. Icho. Kumbura. Taura vatambi vebhora 5 veMan City. Right. Vatambi vebhora 5 veMan City. Wekutanga ndiye Cristiano ne? Ndiye Cristiano. Man City wekutanga ndi Haaland. Wechitu check. Wechitu De Bruyne akazopake. Wechi 3. Tapa 4. Wechi4 ndi uyo kumwisa unomziya anomwisa maningi. Marasta zetutane zmarasta. Dok ukupesera anonzi Semenyo baba wedance. Hawapedza. Takuenda pafezi yechi2. Andika. Yeah. Apa nhonga pepa richadzoki. Apa ndo pachawanikwa vane malakya. Ipapa. Tobva nekupi? Takumbobvawo nekupi? Tekete. Kuvhara nekutanga. Tora sweet udye. Maramba kutanga. Nditora mangani 4. Sweet one. Tete maijona. Nditora imvura mumwe. Tora bisho upe munhu 1 waunofarira. Anofarira. Tete maiji. Naita basi. Aiwa. Ammanyi ba. Konufara. Toda munhu ari kuonekwa. Murundone. Mwana ari kuonekwa pazari. Oh hadi. Naita basi. Komenda ndakamuoenda. Koni kari chengeta ndobva padhena ndopara. Vari pana.
Ngoma buruda. Wamufanye po ndarisa zono ntango. Ngagera makaonga. Tika. Ndibona ndadzi yangu. Machonere. Baba ziketeka. Mai nini uyai? Like so. Mzagare ba. Tamba bora ugowe. Chakasiyane kuremera. Piku chapa rimwe. Chazvinenge muzeo. Ndayobala kuba. Aramwa. Arina ba. Rapida. My boss got you. Ani Tora sweet upe munhu wani. amaika chidema. Vari pa giving. Deve kupa. Ruoko rwaro rwakafadzwa pakupa. Vari ngori pakupa kune mvaro. Uramboda ambonwa mvura. Mvura kakwana sikara kakogara. Mvura. Tora sweet upe munhu wani akapusa pano. Wani akapusa. Right, good thing. Babakwana sweet ndere kupusa. Tano mabasa mupuse baba. Tatonzi mvura. Tora bisho udye. Wow. Yatiguriranesa. Ndinda kutaura Mwe mutaka mwanangu. Ndira kwenda. Ndawa. Hanzi udye itodya kamera ichiona. Imwe mvura kutere. Unwa zvakare mvura here. Yo. Andokajambura kwakavura. Tora sweet upe munhu wani akapusa zvakare pano. Zamboendawo nepamwe. Zvaenda nepamwe mvura ndabhavhu. Masekesa. Kuchukuchika. Vanhu havitanga kukuzirira mabhisho haasi kudyika. Enda tora maplane cards nyama. Ndizotanga neni ndikapa munhu. Tototi atodyika. Bonditisa munyama. Sasa kuchinja. Tobata. Hanzi. Tamba sahosa chipa. Tamba sahosa chipa. Agonoiba. Noda kuti ndibone. Yari kumusic ndokwake. Simendere nyuma mbondimi makarichera sikodzero yaroda kurarama mutsimerenyu. Banga. Tabasa chipaka. Airaramiwo pasina mvura pasina imatsigiri tingadai tisi. Oya anoita achisikizira. Sikiza. Mutape. Mama pangwana ndipeke. Imbachi song yachimbeti. Maiwe. Baba usajisiye. No
solution tinayo. Ndikarangarira vana veZimbabwe panyazonya akafa chitambuka. Ini ndorangarira vana veZimbabwe. Kandenya uya. Ai, latest ya chipepi yaro hapa. Ai, yakaipa. Karo wa latest hapa. Kandenya zonga bekutanga wamboita sezvie. Atamba bhora. Oh. Ah, Ndinokudyisa. Ndinokudzame bhora. Ndikazi vana vari munhu webhora unongodzoka kubhora. Unongodzoka kubhora iko. Ari kumedza. Iri. Kareba. Tora sweet upe munhu wani akapusa pano. Yota sweet ive. Mapotsa asvika. Zikatuka kazaenda kurumba kamwe. Right, ndakuda kuita zvekuti munhu at least munhu